Tarisa zvakanaka chinenge chacho handeishi handiti request aneyo wachivhura then kana wavhura ubaipa wotsvaka yako apa Econet Zimbabwe free baipa ubaya Econet Zimbabwe free unobaya apa ndapa 88 then uenda apa kanzi savers angochuza yaunoda ndizivi tinochida kungochuza chero then wote start then wote okay inobva yaita izame zvandiriita izvi unozama undoudza